Mun batira mwana udomboita wewe. Mun batira mwana udomboita wewe. Hello boy. Yui. Hey bobo. Hello bobo. Hello bobo la teti. Right. Tekelela. Nenya yangu pana. Nenya yangu pana ndakupa mwana hizo mchosi. Acha Mungu wanao. Mwana unitazoti ndinakiri ndite mafaro. Ndibude ndakira nawo nje kwadzimundu nemwana. Anenge ngori kachidza ka handbag. Ngada kuti ufara mwana ari pasai. Sakenda mwana wako chona zvikuita naye uchamukudze ndane. Yaudona kibo. Andine unogara usina ukachi kanu kanokutera ka bag. Ndane. Kana kuti mwana ndichadi. Kara ni mwana ye. Ameno tichaga mukadzi kuroro tana muchengete here. Aniwe chamukudze kana champa mai wako kana champa nzodzi yako. Whatever zone. Mira ruero rakagurisa. Apa problem ndeya? Internet shama. Internet. Kuti ndinotadza kana kunakira. Ndikada kubuda out. Kunakirwa sei? How? Kubuda mafaro. Kunoite kumafaro? Kumafaro kunonakirwa. Ndikada unobuda mafaro unonakirwa ndofunga. Saka inochicha uri kuita? Ndikupa mwana iye internet andichadi. Uri unazera mwana. Iyo unosungwa iwa kuna kuti ndoya pana. Yakuno unaenda ku ndirifuga mombe kuno kuita. Nayo usandifendere. Usandifendere. Azina basa nero. Ona mwana akutochema. Azina basa nero kufuga mombe wanzwa. Ina ndakana basa nendane. Nendinoda kutoita free. Automboui chiti. Saka kasukusirisa kana. Andi azina basa. Ndichazomona kana akura meno muzakati kuti mai akameno akaenda. Ona aritoramba. Ona meno nototi ameno mai ako akaendepo sinzo. Hayi ona. Kufudza mombe kuno ndiri musango. Mira kana iwe. Sara nemwana iye ameno saiti uchamugadza pasi here. Uchifudza mombe kana uchamuta musaro utangofudza mombe wakaenda. Unongotanga jamuka. Musacho ndeiko. Ayo adaneti nanchadi. Andichatombodi. Daneta kana. Apa nogara uchifudza mombe. Mwana akazoguma rini kudya madhanone kana ina mai wacho. Kaguma rini kudya zvinonakisa. Aenda neti. Dai shamwari inzwa. Ndakanatsotara zvakanaka nakanoti manje ndikatambira ndikuya zorora. Kuri uchinatso yapamba zvakanaka kugara kumba. Kuri nochidaro. Aiya kuita hiti shamwari kuti ndizondiramwira mwana. Apa kana nepekuti ndomupfekedza hembe ndopfekedza chiungondisira mwana kadai. Kuri nochidaro ndaneto zvesana nemwana wewe. Nekuda kuenda kubhawa. Ezvo. Unomwa wawa. Ndokwana ndotonoenda. Undisiya mwana? Undisiye uchaona zvekumuita. Wanzwa ndaneta. Ndone ndodo nakiro shamwa. Ndotonakiro. Iwe kunakira kwakunyatsotora ndiko kuita sei? Kunakira kwamafaro kwejoy. After mafara moita sei? Hapana. Ndatonakiro ndotobva kuma. Kuri ndikadofara hapana munhu anodosara naye. Iwe imbosara naye chazoita. Moura. Whatever zvarufunga. Chimbosara naye kandazopedza nakiro chazoita chimutora. Iwe shamwari, iwe. Ayo ndokusungisa iwe. Aiwa, ndisungisa. Ona uchibata hoya bata. Aiwa, ndizvo sara nemwana wako. Shamwari. Nefia. Sara iwe andichadi. Nefia. Andichadi. Uchaona pekumisa. Daidzawo. Nefia. Nanete. Daidza mwana. Nanete. Hausutomonza kana tsitsi. Meno ndezveiko. Nai Mwari. Ndoita sei nemusango muno mwana. Apa ndikufudza mombe. Zvinetsi. Wakuramba uchigara sawa. Sawa.